anesuhuche nedambudziko rekuzvimba muviri zvakatanga last year 2019 pandakasununguka mwana wangu ane 6 months. Pandakaona kuzvimba kumeso kwakutanga nemakumbo panobva kwazotera dumbu. Pandaenda kuhospital wakambonditrita kuhospital ikoko vachinipa mushonga zvikambopera. After 2 months zvatanga futi robva wazondidzokera kuhospital. Pandadzokera bva wandiadmita, saka wakangondibudisa mvura mudumbu kuhospital kwamutare but hazvinonatsopera. Ndopandakazoya kunoku waiti iproblem yemakidney itsvo todzisiri kushanda zvakanaka. Saka pandakauya kunoku wakandiendesa kuhospital parere nyatwa, ndokwandakanodrenwa mvura ikambopera. Saka izvezvizvi zvatanga futi. Urumbuda rubatsiro rwupi hanzvadzi takatarisa dambudziko renyu? Izvezvi dambudziko randinaro ndikuda rubatsiro rwekuti pawanikewo mari yekuti ndikwanise kurapwa dambudziko iri ripere. Mungave neruzivo rwokuti mari ingange iridiwa nemachiremba izvozvi? 15,000. Kune vanoda kukubatsirai vangakubatei panhamba dzipi? Pause. 0783 470 113 0718 274 823. Saka izvozvi chiri kuzvimba idumbu chete here? Idumbu nemakumbo nekumeso, pamwe pacho kunombomuka kwakazvimba. Pano pamugere pabereki Pamukomana. makarorwa mai? Murume anogara? Anonzi Nyaradzi Marwanda. Unonzi akatiza nekuda kodambudziko? Akambobatsirawo, saka izvo mabhezi azvanga zvanyanya mari ndoingasisina kutanga. Akatoti ndakundikana kuzotora kwandakamuita, akati handichasvika. Mari yanga isisaoneki, akambobatsira kubva 2019, saka izvezvi zvazvanga zvanyanya. Ndobva akazoti mari. Saka rubatsiro rwamuri kuda nderwupi imimi? Rubatsiro rwandinoda ndewekuti ndiwanewo mari yekuti ndirapise dambudziko ripera. Ingaite semari iya mai? Taurisai zvatonzi. Madhoktors asati ataura pafoni itoenda amai vabudi amai achitaura ini. Taura hanzvadzi sacheni amai mutaure mimi. Taura tu. Endai pambude muchibuda naye. Manzwe. Ine mutana muri pamutana. Pamubula vachiti. Madhoktors achapanata. amai imi muri chii kune ambuya? Ndiri mama wake mwana wangu number 5. Munonzi ani sarai? Ndinonzi Chiedza Pashanyika. Ani? Chiedza Pashanyika. Dambudziko remwenyu rakamira sei? Anozvimba nekuzarirwa.